Muriseiko, murisei, ndadzoka. Ameki makeke vadzoka. Ndadzoka muriseiko. Ndauya kuti ndikupeka zvatinoda zviyapa kuti titese tinge tichibheka. Saka zvandoda ndezvekuti vanenge vatenga zvinhu zvandichakuratidzai panapa. Munokomenda kuti ndaanazvo kana kuti munoti I'm done or I'm ready or yes. Then ndoziva kuti vanhu vakangoita 10 then I will do. As long as vanhu vasati va10 handisi kuita next video because ndofanira kuita zvinhu zviripo pane pamwe ndokuita zvinhu mhepo. Handidi kuitira zvinhu pamhepo. Ndoda kuita zvinhu zvandoona kuti ndiri kuita zvinhu zvekuti zviri kubatsira mumwe munhu. But kana pasina mumwe vanhu vari kuti they are ready to learn with me, then there's no need for me to go on. Saka nyaya iripo ndekuti ndaswera ndiri busy asikana. Saka ndauya manje ndikupei mutakunanzwa ndekuda kuratidza zvinhu zvekuti mutenge zvatichange tichishandisa. Kana vanhu vatenga zvinhu izvozvo because tinofanira kufamba tese. Tichinge tatenga zvinhu izvozvo then mati I'm ready. Majoina WhatsApp group mataura kuti matiratidza kuti zvishuwa munazvo zvinhu izvozvo. Then ndokupai zvekuchitenga zvatinoda kubhekesa kuti tichabheka keke ripi. Next stage ndeyekuti kuudza kuti muchitenga flour ipi, essence ipi, takuchenda kukeke izvo zvinodiwa kuti zvatikuda zvekeke redu ratiri kuda asikana. Saka vanhu vari serious ka fambai nevanofamba nguva ino haisi kumirira munhu. Amai makeke vauya kuti tibatsirane, amai makeke vauya kuzorerusa zvinhu zvedu. Ini ndakatobhadhira ndende kuchikoro but ini ndakubatsira umwe munhu ari kuti aiwa ini ndiri kuda handina mari but ndakubatsirika. Tichifamba tese nerurimi rwaShona rwaamai vedu zvinonzwisisika, tichiona pari kukanganisika nepasiri kukanganisika. Saka vari redi mundiudza ndakukuratidzai. Ukaona uchiti kuda 3000 yepo yegreen yestart pabusiness une problem. Ukaona uchiti handiri kutsvaga naimi ndipewo mari yekutanga business yakawanda une problem. Business inotangwa chero usina mari. Shoma yaunayo you can start a business kana uri serious neupenyu hwako munhu. Uri serious neupenyu hwako shoma iyo unotanga business. Saka kutanga kuita makeke akutombode mari yakawanda. Tinotanga nezvinhu zviri necessary like zvakakosha. Zvimwe zvese zvokuzoda zvinhu kuda zvinhu ratova drama kuda zvinhu zviri necessary ndo zvatiri kuda zvinhu asi kuda zvinhu zvisinei nesu zvatiri kuda zvekuti izvo tikazvishaya tikwanise kubheka keke ndo zvatiri kuda. Enda zvinotombowanda nonga zvine izvozvo 543 zvekuzowedzera zvekusvika kuma10 ratova drama because epa ndiri kushanda nevanazvo learn to do with and without. Saka apa nyaya yedu ndeyekuti tichiunganidza zvinhu ngatimboteerera ndiri mweya zimpraise iyo inofamba nesu. Kana uri kwamusoro kana uri Cape Town uya ndoruka musoro ndikuruka apa ndakatozviruka ndega. Saka chinhu chekutanga ichi chinhu chakakosha ichi. Zvimwe zvanatozove Shona kuti zvinonzi don't mind flour. Ndachita keke rekastoma mangwana pano ndandiri busy saka ndakuudza ndandiri busy. Ndachitota keke papa flour iyi inonzi sefa muchishona sifa. Sefa yekusefesa kuti flour yedu iite kwazvo. Ichi ndo chinhu chekutanga icho chaufanira kushaya ichi. Chero kanza una mari ichi unofanira kutochiita chinonzi ichi sefa. Ichi chinowanikwa chero kupepu ichi. Ana mai edu ekokuta nezvigumwe but isusu tinoshandisa ichi. Chinodiwa icho chichi chinonzi spatula ichi. Then mapani fana kuve nemapani ako 2. Mapani ane masaizi aya zvamunoona kudai mapani. Saka zvatinoita isusu recipe yandichakupaika
recipe handichakupai panapa inoti kana une masize 8 ngaava ari 2, kana uchishandisa masize 6 ngaava ari 3, maround 1, but kana une square it's fine, but kana une size 6 ngaava ari 3, kana une size 8 ngaava ari 2 mapanako. Then oven yako kana iri diki ichapinda 1 as long kana ukaita 1 pan unogona kuita 1 pan kana iri 8, but kana iri 8 uchabika pane kutanga ubika pane chitu, unotohafura woisa mixture yekutanga muoven wozomirira kana raibva wozoisa imwe chitu, because ina handifarira hangu kuita basa rekuti keke ndorisaka 1 rese muoven. Kana ndarisaka 1 rese kwandiri nontorera time 2 harinyasoreza rinenge sina space. Tuchandokutsanangura nchiti keke ukawanza mixture mupani sometimes kureza kwekeke raiswa riri shoma nekuwaiswa rakawanda zvakatosiyana. Kwandiri hangu ini vanhu vanosiyana, musandikombee naumwe, kwandiri ka vanhu vanosiyana. Saka ita kuti ite mapani ako 2 kana ari masize 8, kana ari masize 6 ita mapani ako 3. Kana une pani 1 uchatora mixture yekutanga kuisa muoven, kana ibva wowedzera make sure kuti wadivide by 3 mixture yako iyayi, handiti then tatisifa spatula pani akakana pakudekoreta. But kana usina ikaka don't worry, as long une knife mumba you can still go on, this one can replace. Saka this one for now chinotoitwa kana une mari, kana usina don't worry. Then bowl rachona you can still use chero dishi chero chi, but kana une mixer you can use the bowl remix and this tiri mashure menguva tangoti gagagaga zvifambi. Saka vari serious vanhu vanenge vatenga zvinhu zvandaisa apa mazviona, munodzokorodza vhidhiyo muchiona zvinhu zvese wana zviri, vatenga zvinhu zvandaisa apa munotiudza kuti maredi, munongoti amuredi then inasida kuti ndifambe ndega, da kuti tifambe takawanda. Saka namatenga zvinhu izvo then toenda kunext stage ndeyekuti ndichikudzai zvinhu zvatiri kuda parecipe yekeke ratichange tichiita. Chero pakaita 5 makaita 6 as long ndine vanhu vandiri kufamba navo, chansura nje kufamba ndega guys. Iva serious neupenyu hwako munhu. Ini ndakatobhadhara kuti ndiende kuti ndiite makeke andiri kuita, ndakabhadhara, but kana ndoda kubatsirawo mahara batsirikawo munhu, handiti chinzwo ndiri mweya simple mweya mwana wemhepo ndinopinda nepandinoda ndichibuda nepandinoda ndiri mwana wemhepo ndinopinda nepandinoda ndichibuda nepandinoda. Saka veduwe ngatingosangana ipapo vaita vanenge vane zvinhu. Say I'm done, then I will go to the next stage. Bye. Ta-da!